Kazwai muri Zimbabwe nhasi rimwe zuva vazhinji vanogara vachitaura kuti manyanya veDrewmas kungoita maartists echirume, saka tada kuti timbopwanya that gap timbofambawo nevechidzimai. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokukurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nasi program yedu inonzi another level. Takaona zvichemo zvenyu makati aiwa manyanya kumira chirongwa another level. Paya makationa tina Roni Mudhindo. Ndokubva tazopinda zvakare mukadoma mukatona tiri mukadoma tina sekuru wangu moyo. Nasi ndine mwanakadzi, ndine haranga. Tokuchingamidzai muchirongwa. Isitiri nani isu. Musati mazvizisa kumhuri yeZimbabwe kuti munonzani, ndoda kuti muvatepfenyurire kambo kenyu kamwe chete vabva vatanga kuziva kuti ndiani atinaye pazuva ranhasi. Mwari ndipei murume. Tofana tongomira ipapo. Ipapo chete. Aiwa tiende kuri. Alright, ma videos enyanowanika pa YouTube. Yes, pa YouTube. Aha. Who get we music stream pa SoundCloud, iTunes. Aha. Vanhu vadzirekedza tikupe mukana wokuti munyasotaura mega ndisingakukanganisei mashoko amuchati pazuva ranhasi. Anofira mumbereko saka ndati ndizvitaure kuti zvinyive mumoyo mangu. Zitsva ndinoitwa Ammi Jamanda. Ndosviti #mabeta ndichirerekera kumutupo wangu webeta hanzu chikukwa. Ini ndakazvarirwa munzvimbo yeShurugwi town, kunonzi kuZVIHOMBE park. Ndikaita primary school yangu mugore ra1995 kusvika 2001 panonzi paCivic primary school. Ndabva ipapo ndakaita form 1 yangu paPakame primary school, Pakame high school in Shurugwi. Yanga iri chikoro cheMethodist. Asi handauziva nguva yakati rebei ndiri ipapo. Ndopandakabva ndaenda kuHanke Adventist high school. Ikoko ndokwandakati ndingangoti ndakanyatso kutsenengudzura chipo changu chekuimba. Ndaimba musuku kwaya, ndanga ndiri chorister. Munoziva kana chikoro chemasavadha, pachikoro chemasavadha panoimbwa. Taimba ndandiri chorister, ndachoiswa paprogram yekuti ndinoimbisawo nevanhu vakuru. And then pandakapedza ipapo ndakadzidza kuzvikoro zvakati wandei University of Zimbabwe. Ndakamboita paSitma ndikabva ndopanozoenda paMusic Crossroads iri muno muHarare. Pandakanoita diploma music studies, professional music studies. Iye zvino ndava student paMSU University in Gweru, ndikuita degree. And ini ndakatanga musical career yangu in 2000. Nyangu ndangotanga ndiri mwana mudiki, because ndakakura ndiri munhu anoimba, uye zvekare ndakudza ndakachimboimba muchechi ku7th day uko. Asi kuti ndizonyatsopinda mumusic industry ndakatanga 2008. Ndakasvika pane platform yainzi Sisters Open Mic yaitwa neFlame Pamberi Trust paBoka Fair. This was a platform yataipiwa isusu sevakadzi vana vaiki tichienda ipapo. Taienda tonosvika tonoimba during the daylight. Tasvika during the daylight taimba topiwa mari dzedu dzemabhasi todzokera. That's where I engaged with prominent musicians like Duduma Nyenga, Edith Woutonga, Chiwoniso Maraire, Diana Samkange, Fatima Stimela Katich, Eve Everjoy, Eve Kawadza, Nana Mimbai Zimuto, and Patience Musa. I just to name a few. Nana Kesia Magosha. Those people groomed me. Title my workshops, Ataita. My workshops I did this how to groom ourselves, how to look good,
how to perform, how to hold a mic. Those were my programs that I pure some female musicians. I tied to Badaro when the endai muno dzidza. From there I gained my confidence and I built myself. Started building my band around the rhythms of Africa. And 2015 ndopanda launch album rangu, first album rangu, Rainzi Ndo Zvidimba. This was a 6-track album. The title track yacho inonzi Ndo Zvidimba. Mwari ndipei murume. Vakuru we Garani Chauya, Kodi Uline Chisoni and Ndo Zvidimba instrumental. Ndo Zvidimba yaitaura about mwana wechisikana aizvidemba in her life. Why? Angaita ma bad decisions. Like vana vasikana vakaudzwa kuti itai zvechikoro havadi, they just tend to divert and vabuda kutozve love affair. And after having that love affair akabva aita mwana akatanga kutambura. So it's more of a history and a change edzonedzidziso kuvana vasikana yekuti no dzidzai usazvidemba mukati meupenyu. And Garandi Chauya, it was the song that I wrote about a lover ankasiwa nemchinda wake. Mchinda aenda kujonika kunotsvaka basa. As what happened? Akabafuratira nobasiya musikana kadana. Saka it's a love song written to the lover kuti naiwe chidzoka kanda kusuwa zvavangondita Garandi Chauya. Hauna kana kumbofona Facebook, hapana kana Twitter kana Instagram, everything. Hapana chiripo. Kode Ulinichisoni, I wrote this song ndiri ku secondary, I think around 2003. Inotaura nezverufu, inotaura about munhu asiwa, and Kode Ulinichisoni rinotolelitsa mutima wanga. Zvinoreva kuchirudzi chiri chokuMalawi sezvo manzwa ndonzi Ammi Jamanda. Uri mboni yeziso raMwari, asi panguva iyi chiro zvakaoma, mwana anokuda. Kwesa meso usalila, bisa misodzi usachema. Inotaura ichiti rufu runouya hapana munhu anenge achida rufu. Munhu wese anenge asingadi rufu. Kana rwauya chingotozvitambira, chibvisa musodzi udini usachema. So it was a special dedication. I lost my bamunini, nina baba vangu, in a car accident. Tichitobva kuchechi, tisina kana kumbozvitarisira, akangorwa nemota nobva afa. Saka it was a song that I wrote ndichitaura kuti no, bvisai musodzi musachema. So I have vakuru we ndekupembedza kuvadzimu vedu kuti vakuru we tiratidze nzira tifambe nayo. Taita kunge tarasika, takurasa chivanhu chedu, takuda kunamata. But does that really help? Yes, it helps sometimes. But chivanhu chako nedzinza rako idzinde rako hazviraswe. Ngavachitiratidza nzira yakatifambe nayo, ndo vanoziva mushonga. Tarisevana na corona, takazomanyana na zumbani, kunotsvaga vana makoni, tii, kutsvaga midzi yekuti tinwe. Izvi munhu akanzi aita kenza, mukaenda naye kuchipatara mose ndokutofa kwake ikoko. Asi mukambotanga mambofamba mune vanhu vechivanhu kunga dzinorapa, dzichiri dzakamira pazvokwadi, ndidzo dzinokurapirei munhu iyeye. Ronda rinogona kutopwira. Motokanga mota kumunhu yakatomboita ronda. I have people that I have met vakasangana nemaproblems iwayo, asi vakarapwa zvikabva zvatoita. A song of one of the favorite songs inodiwa nevanhu inonzi Mwari ndipei murume. Mwari ndipei murume munamato wemukadzi wese. Vakadzi vakawanda, they have been praying for husbands. Anogona kunga ari mumba, asi murume waakanamatira waari kuda achiri kunamatira nanhasi kuti achinje asiyeroroka asiriwa anayo. Saka Mwari ndipei murume, create this man that I want. Create this God in me. Create munhu wandiri kuda mutsvuku. Wongu mutsvuku anogona kusazita mutsvuku, asi create character yake. Character ndio inenge yotaura nezvayo. Why? Mukadzi anoda kukosheswa, anoda kudiwa sezvaari. Kana ukamuroora ari mutete, akazosimba, usazomusiya, hani ndiwo wamupa chikafu kuti adye. Utangozoti I don't want this body of yours. Anoda kukosheswa nekusarohwa. Domestic violence. Atide, hapana mukadzi anoda kugara achirohwa, hapana mukadzi anoda kugara murume kana chirakarohwa ape chipiri kana watabva kwaakabva akanorohwa pechipiri. Anoda murume anokoshesa vana vake, anomudawo zvaari, anomuchengeta. Saka ndosonga yakanyanyodiwa nevanhu vakati one day. Saka to date I have that album ndakaita 2015. Then I did a remix of Mwari ndipei murume in 2018. Neanonzi MC Ndombele ndobva ndaisa kurumba, because apa it was a slow mode
but ndakaona kuti kumashows pandairidza ndaizoiridza ichienda kundombolo like the rumba style. Saka ndobva ndaita re-edition, ndobva ndaidzokorodza. Then ndobva ndazoita collaboration na Dr. Thomas Mapfumo in 2019 inonzi Rova Rangu. It was a song yavaya vakaita kudhara ndobva ndaita navo zvekare. Ndobva ndazoita inonzi Gata Rinoshora Matiro in 2021 last year. Mozati by 2019 we couldn't do much because of corona. Saka takambomira. Then 2021 takaita Gata Rinoshora Matiro. Why? Because my fans are not kuwanda ekuti ndite album. But right now I am mobilizing funds because most of the time it seems as if I support myself, I fund myself on every project that I do. Saka I am working on my second album, Ronzi Zarura Masango. Renema track 6. Track yekutanga inonzi Zarura Masango iroro. Ndichitembera kuvadzimu kuti zarura ika masango. Zvatava kupinda mukati memasango. Mumasango matinopinda mune zvikara. Mumasango matinopinda munhu ndakubati udzokoona akabata nhoro. Ndakudzokoona akabata utsuro. Kwete tuzuva nezuva pandinobuda. Ndikubude ndidzoka zvekare mumba ndisina chandinacho. Ndakabata mbeva kumwere dzangu dzinotyei. Ndikubetembera kune midzimu yekwangu yekwabeta. Kuti chindizarurirai zvinhu zvangu zvidini zvifambe. Ine song inonzi Panyaya Nzerudo. This song I want to feature a big artist. I have approached one of them. Mchazogona kana yabuda kuti zviite zvifambe. Inonzi Panyaya Nzerudo. Musatambe nemwoyo wevamwe. Because I've seen there's a time that I got depressed. Every time I got depressed, it was not because I don't have money. It was not because I am sick. No, it's not because I'm sick. But Nyaya Nzerudo, it seems as if they just take it for granted. But because sometimes you don't understand why. Because someone is meaning good for you. But you wafuratira unofunga kuti Mwari nevadzimu vake vanoramba vakanyerera iyi. Saka inonzi Panyaya Nzerudo usatamba nemwoyo wemunhu. Pane inonzi dondo inotaura kuti izoni zvandinoronga zvese zvakawanda. Ndinoronga ndichitindira kuita chakati, ndakuronga ndichitinda nenzira yakati. But it seems as if every time I plan something zvinowira mudondo. Zvinobva zvangorasika, zvinobva zvangoenda zvakadaro zvichitongopera zvichingoenda zvakadaro. Then pane inonzi Musiye. This is a Sungura artist song. Ndida kuita neeni Sungura artist. Angari pamwe pangu wanjoshura kuti nditoona collaboration. Ndiwo baba vangu Macheso. Alik Macheso. Saka I think I will have to engage the management and nditaure navo. Pandakambotaura navo pane imwe shona ndakamboridza navo. Vakati mwanangu hapana kana problem. Tinongotoshanda zvichongoenda zvakadaro. Saka pane 4 tracks. Pasara 2 dzacho ndichiri kunyora, but I know mucharitambiro zvakanaka. And I've been a performing artist for quite a long time. Ndikaenda panenge pandinoridza music yangu but zvandataura pamatracks andataura hatombokwani 15 kuti ndipedze usiku hwese ndinoridzawo macover songs andinoridza old school mostly because inini crowd andinenge kuda kubata the elderly generation, vanhu vakakura kare. Those are the people that can support you. Ende munhu akadaro munhu kuti kana akakufarira chero zvikanzi akufarira sei vanokusupporta financially. And music yandakaona yemazuva ano yakawanda zvinyadzi. Saka tikadzokera old school yedu kukuka tinotambirwa zvakanaka. Plus inini ndinoimba Afrofusion. Manzi yakazangana chinyakare nechimanje nemagitare edu inonzi Afrofusion. Afrofusion is a contemporary of traditional music, jazz, and tangoti contemporary inobata classicals. Sungura yoi inopinda futi koko contemporary. Saka yeah, I'm trying to get there. Though pane ma difficulties akawanda tinosangana nawo. It's a rare opportunity kuti unowana mukoma we Drewmas media vachikufonera kuti I want to interview you. It means that you're now being recognized. Kana ZBC chitokufonerawo kuti uyawo kana ma media houses
ese achikufonera kuti toba kuita interview zoratidza kuti you are doing something that is very good, and we just want to thank them because it's not every day you get such opportunities. Mukomani shambani crew yenyu rambai makadaro rambai muchisupporta. Isusu semafilm musicians, we are facing a lot of challenges. My challenge that is now nekuti on bigger platforms mostly kwatona film musicians arangaine ipapo is it that you just self fund yourself kana kuti atowana a sponsor amuti enda ndokubhadharira band. Saka sometimes you don't see their faces on those platforms, but there are female musicians that are they are doing good. We have the likes of Hope Masike, Edith Otunga. She's now not based in here in Zimbabwe, but do we talk about it? How did she go there? Aka know she strived hard with her escape up. We have Kesia, Aka Aim Chanita. We have Diana Samkanji. We have Sasha. We have Anatete Pipilo that do Sungura music. Are they being given the opportunity to go there out there? Mostly at Kwaniseko in the Boza Panamari. Tukungura Batakangomira, Nukuti Tunona Batakamira Panjimbo 1. It seems as if we're not developing because at Tinaman, Kanarama promoters, when they organize big shows, it's rare to find a female musician. Recently, we had the Banner Boy show. Was there a female musician there on the lineup? No. Tammy just came in as a supporting act. I should support Oja Praise. Could write a song. There was the Redefined show that we had recently on Saturday. It was all on all male lineup. There weren't female musicians. Does it mean that could dance or kunama female musicians like once up in the Afro pop kunama female musicians like once up in the traditional Afrofusion nidu Ja was there. Winky D was there, Akamira dance. We have Anaka DJ, we have Lady Squander. We have a lot of them. Otami Moyo can go. I'm gonna pinda Achita Akamira like for Nati O. But do we have those opportunities? No, we don't. We don't get support. Even if we have galas, panenge panema female musicians in Matatu, I'm always 7 maroon. So where are we going? We are appealing to the nation. We are appealing to the promoters. We are appealing to the government. Please support female musicians. Tukuimba one. Zvatinemba zvakawanda zvachi because tiri vanhu vanozvara tine vana tinoimba zvine chenjedzo zvine dzidziso. Apana paunoona nichipa zviri sexual appealing kune vana because I don't want my kids to listen to that music, and I make sure that vana vangu inini, I have 2 boys, they don't listen to that type of music that instills violence, that instills guka, that instills drugs, instills sexual appealing kune vana. What is it teaching? My cases are pakawanda. Varuimba izvo sexuality ngavaimbe zvoku supporter neku campaign against my rapist. Mazonoti nenyaya dzemarovaries dzawanda. Let's sing about that as musicians. What are we doing? That is our role. Because music passes a message to people. And passes hope to people. Kwenda kuti munhu akatodhakwa zvake akatoneta nekuita zvaanenge achiita uye utanga kuimbira vanhu kuti inini ndinozoda guka ndinozoda Matthew. What does that teach our children? What message are we giving back to the community, to the youth that are there? Atina zvachokuvadzidzisa. Saka we're just appealing kuti support where talent is. When you recognize talent, when you see talent, support it. Especially kwakadzi kune talent. I can't name them vese vakawanda, but what we need is support, and we need you to support us. Chiro kuna na YouTube kwedu, kuma Facebook pages kwedu, we are to support. Because most of the time she knows that kuti munhu aite popular anenge atomboita scandal. Aita scandal ndopa munostanga kuzomufollow amida kuona kuti ari kuita nezvei. But kwenini ndiri kuita zvakanaka? Kwenini ndiri mumarriage ndisiri kuchinja varume? Kwenini ndisina kubatwa nechikumba? Are you going to support me? Kana kuti makuda zvakangoshata chete kuti musupport. Saka yeah, that's what we want. We need support. We need your love. And kuma shows kwedu ite muchiuyawo.
muri kuwanzwa kamashoko eharanga aiwa hanzi mushaona haranga here dai chera varipo vatombotiroera akamupururu. Musambo wenyu unonzi chiwa munoridza? Unonzi Afrofusion. Afrofusion. Afrofusion ndikuzanganisa magenres akawanda emuAfrica ndichimabatanidza kuti chiite chinhu one kuti munakirwe. Why? Because ndakaona kuti ukada kungospecialize negenre one vanhu vanogona kusakutambira because vanhu vatojaira zveAfrofusion ndo chachimanje manje chacho ichocho. Mbira vanhu takudzokera kwadziri asi ukadzokera wakadzita kunge wakaenda kuside rajapraise kana raindi muridzo rakafuswa newestern music zvinobuda zvinonakidza ende ndo zvavanotoda izvozvo vanojamba vanokufarira vanokutevera. Saka that's why I'm following that. I'm doing traditional music, I'm doing jazz music, I'm doing ndakudze kuti paalbum rangu hapane sungura futi iri kutouya asi sungura ichava iri straight ichatoya yakatonge kachirungu so zvinenge zvichinakidza kuti vanhu vakasike kudini kuchitambira vadikowo kava tivabati vakuru ava futi tidini tivabati. Mataura nezvekambo kenyu kari kuuya manje manje kanonzi Zarura Masango, mungambonditi mbichana here ndingokanzwa? Vakuru wenda teterera uyai muzarure masango wangu ndafamba mumasango ndongobata iyo mwembwe chete kani. Zarura masango, zarura masango, zarura masango ndipinde. Zarura masango, zarura masango, zarura masango ndipinde. Aha, ngati muna matoka uyu kwadzimu kuti vakuvhurirei gwara ndizvozvo aiwa rinotendwa. Ko mune here dzegospel kana kuti makangorerekera kuchivanhu chete? Andakunyanya kurerekera kuchivanhu stereke. Mukatarisa song imwe ndataura inonzi koduli nechisune nambopa back brief background. Song iyoyo it's a song yandakanyora ichindanga ndarwadziwa asi inotaura kuti ulichisoni cholelitsa mtima wangu ndimwari. Saka it was more of a gospel song when I wrote it in ndakanyora kudhara. Saka ndakanyora iri gospel track and up to now it's a gospel track. Asi pandakairekodha ndakuirekodha ndikaisa madita ndakairekodha iri pure mbira music. Ndakafuse gospel word netraditional instrument yedu. Why? Zvinoshandidzana. Hatina patinobva takatiza chivanhu chedu. Chivanhu chedu chinodiwa kuchivanhu nekoko hatitenderi kuti vanhu vakondwe, hatitenderi kuti vanhu vaite upombwe, hatitenderi kuti vanhu vaite zvakaipa. Tinonamata, tinopira midzimu yedu kwatinochida kutoipira ikoko utori munamato. Zvamurimi ndimi munoziva makwenzi vakuru oye. Zvamurimi ndimi munoziva makwenzi vakuru oye. Sei makanyanya kuda kurerekera kuchivanhu? Imimi pachenyu munosvikirwa here? Handisvikirwe, ndinosvika ndega. Chandinoti inini ndakarerekera kuchivanhu. Why? Ndakambozama zvinhu pane masituations andakambosangana nawo ndikazama kunamata ndikati Mwari hamusi kundinzwa sei. Ndobva ndazoendawo kune vaprofita vakanditendekera kuchivanhu vakati asi madai mambotsvaga gwara muri kuchivanhu muchimboona kuti zvinobuda here. Ndakaenda kuchivanhu ikoko zvakabuda iko zvinochero ndikatoombera ndikafugama ndikati kwazwe vana vedu handini ndauya mwere yenyu masango asunga akaya chindizarurai kamasango aiwa ndinosoro ndandika $100 ndinotosoro ndatongoonao kavashavi kavauya vanagaradziva kavashava kana chero ndikatovadeketera kuti vedu masango anga akavharai kumashozi kwakavhara uko ndikumbira kwa muchitungamiririwo kana mukaita urwere mudzinza ndikaombera vanopindura mwana. Apa ndinenge taita mahwekwe namanjuzu. Aiwa nhasi manjuzu ari kutonga. Asi musi mungasvikawo vanenge variwo varidzi vavo machembere naana sekuru vanenge vachitonga. Aiwa kutombovarasi.
muri kuzvinzwa kamhuri yeZimbabwe ndiwo hanzvadzi vatinayo Ammi nhasi uno. Mataura zvemamwe maartist, mafemale artist. Asi handisi kuda kuti tinangane mafemale artist. Vaimbi vemuno muZimbabwe vamunoyemurawo music yavo ndevapi? Ndingati ine music yandinenge kuyemura old school. Asi ndine vanhu vandinotarisa. Mazuva ano ndikavatarisa so ndinonzwa kuti apa panenge pakagadzikana pazvinhu zvese. Ndinoadmire baba vangu Macheso. Ndinoadmire Sulumani Chimbetu. I'm a very big lover of Dendera music. Ndinoadmire Jah Praise. The way he built himself from the word go up to now. Ndinoadmire Winky D. Ndinoadmire Vana Sekalas. Ndinoadmire Edith Woutonga. Dudu Maninga. Ndinoadmire Vana Diana Samkangi. Sasha Amadue. Nokuti vanhu ivavo like Sasha Amadue na Indi Muridzo, nana Diana Samkangi, nana Jah Praise. Chano chedu changa charaswa munhu isakuti ndakunamata. Asi pavakazvidzosa so vanhu isakabva vachitambira. Mamboona kuti mukafamba mazuva ano munosangana namanjuzi vakawanda sei? Munosangana nevamupindai kamumihacha umu. Munosangana navo vakawanda. Ndisori nesong yandaita futi iri paalbum iri inonzi Mhuri Yoparara makatarisa muchiona. Ndakangoimba padiki pakawanda pacho ndichidetemba. Ndichitaura kuti aiwa midzimu yeZimbabwe mafuratira akawanda. Kumafuratira madaro sei? Vana vakuparara nezvirwere zvisingazikanwi, vana vakuparara vari munyika dzevatoro. Matadza kugadzirisa Zimbabwe yenyu here? Vana mbuya nehanda yakasikana. Saka vanhu vaupa vakatora ichi chivanhu chedu ichi vakachigadzira. Vakachisa pamwe chete nemagitari. Vakachipakura kumhuri yeZimbabwe. Hazvina kutinetsa kuti titambire chivanhu chedu. Ndava taiudzwa kuti mudzimu patakakura isi takakura tichinamata. Tanzwa kuti mudzimu pamwona munhu akabata neko ari kusvuta buti hanzi anoroya. Anobata mushonga akashata. Asi iko zvinoita kuti munhu akabata nekwe akuziva chivanhu chake, ari kuziva gwara rake, ari kuziva nzira yake. Mashoko makukutu zvakareva maichisamba. Ndofunga kamuri kuzvinzwira mhuri yeZimbabwe tirimo muchirongwa Another Level. Takuita tichisvika kwamvura yacheka makumbo. Ndanzwa maartists amataura mataura kuti munhu afarira nekuda kwegenre yavo nai? Not really about genre. In Macheso ndomudira message yake. Plus kutorongeka kwaakaita. Munhu akarongeka. Munhu wekuti kana ukasvika kana pabendi pake pashoso unobva nemalessons. Unodzidza zvinhu zvakati wandei. Ndinofarira like Sekalas. Sekalas is an outspoken artist. Ndichifarira music yake zvekare. He is an outspoken. Wosichero vanhu vakada kumukacha anobva kuudza chero mukandituka ini ndinozvishandira handibe ndiri kutoshanda kuti zvinhu zvangu zviite. And he is so humble. Ndinofarirawo Sulumani Chimbetu ndakudza kuti ndofarira genre Dendera ndo randinofarira. Edith Woutonga, I like her because one, she built the person that I am today. Nana Dudu Maninga, Nana Kesia. But besides that, she fought for her space to be recognized. Saka inini ndikufaitira kuti space yangu ndiri recognize woni Zimbabwe. Ndisangoti no chiro ndakagara kumba kwangu ngava ndiziveka. Even when we talk about one of the first female bassists in Zimbabwe, who do you talk about? Edith Woutonga. When we talk about jazz classics, who brought jazz classics to Zimbabwe? We are talking about Vana Dudu Maninga, Vana Klenya Kujikara, Vana Prudence Katomeni. So yes, most of the artists that I admire are female musicians because they have taught me to claim my ground, to be recognized. Ndapi mashoko amunoda kusira kune mafanzi enyu? Mhuri yeZimbabwe tinokuda kuti tirambe tichifamba mafambiro atichingoita kubva kumashure. Ndoda kuti murambe muchingotisupport. Ndakudza kuti ndikubudisa album rakuzarura masango in September or October this year. Zvinhu zvako zvangogadzikana. Ndichakunzai futi mavideos nekuti ndakaona kuti vanhu vaichema-chema nenawo yemavideos ndiri kupagadzirisa ipapo.
ndichazama kana kuri kuti ipapapa mucomment section muripo commentai maartist amunofungidzira kuti nevoice rangu nemusic yangu yamaona uku kuchannel kwangu mungada ndiite collaboration navo ndimbovaaprocha ndimuona kuti tinosvika papi. Rambai muchitisapota, tinokutendai nenguva yenyu kuteerera nesapoti yamamagara muchingoti rambai muchitisapota. Honguka mhuri yeZimbabwe, ndofunga chirongwa chanhasi machinzwa machifarira. Plus nhasi maona giya randakarova ndakapfeka zveblue izvi sevanhu veChelsea. Asi munoziva chi pane timu inonzi Drewmas ndakangokura ndichiisupport ndinayo. But recently ndakaenda kunhandare, handina kuenda nekwedu kuya kwekubhadhara kwekuflasha makadzi, ndakaendawo kuruzhinji kuti ndimbonofara. Zvandakaona ikoko zvakuita kuti ndifunge kairi katatu kuti should I continue supporting Drewmas, because hey, pana mumwe murume akauya kuti yo nefoni yo ndiwani uri journalist toona idea yako kuda kutondirova. Ndikati ish, ndiyo Drewmas yatoziva here yakazara mahulugani, ende wese still vanhu ava ndofungidzira kuti vakatochuzwa neDrewmas kuti vange vachicontrola crowd nekuti vanga vakapfeka matishirts aya vedu. Kana muri madhimbare zvibatei, musadaro, musaita kuti tize timu yedu. Ndangotaura hangu nekuda kwehembe dzandakapfeka zuva ranhasi. Vanhadzi, tinotenda zvikuru nenguva yenyu yamatipa. Ndakuzokanganisa chirongwa nekutaura nezvemadhimbare, hama dzangu ngadzikwane. Ndoyatotosapota udhimbare iyo, but ndo timu yedu. But pane twana twakazvarwa nezuro uno twakuda kutidzidzisa mafambiro mudhimbare. Aiwa, zvigadzirisei papansvika. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nhasi tanga tiri pane rimwe level, ndofunga marifarira level iri tanga taunzohwaranga kuti timbokurukura nemachembere, tinzwe kuti kumatare kwakamira sei. Ngatisakanei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva.